vachikwere magaresi one one inini rais taingoona nazve zvekuti tichifarira bendi nekuziva kuti vairidza pasara toga ka ndo pavairidzira vari nana big vachigara big aigara kuJerusalem Lusaka akazoenda Lusaka here so vanhu vekuti pavaiuya apa even pangwa kubva kuUK ipape I remember it one time akauya nevarungu nevakadzi vechirungurungu so saka ndozovafanira vamanga vari maraita ipa tanoungana ipapo pepe chingoti halo chichichi saka mukoma rais ndaona ngangari tough person plus angari so quiet anga reserved pamaonero angu andaita inini unlike vamwe vacho iye angari reserved angasina kunyatso kusununga zvezvo noti kuti angari unongoziva munhu angori nechimiro chakewo but then also ndinongomurangarira zvangu kuti he was a good songwriter chimbana parufu rwangu moridza mbira ndakauya nepressure pano panyika kana pasina ini panyika hapana mafaro panyika pano so malegends edu big boss edu I think kuti muno muZimbabwe kana sakanganisa muna band rakaita sezvakaitwa neBhundu boys takutaura appeal in this world because imagine kuti big bands vahombe mazuva ana madhona vachipisa vakarequesta kuda kuridza nawo so even ana mukanya they are big but havana kuwana opportunity fanika yakaitwa neBhundu boys takutarisa zvedu pakukura pakubata kwavo so tinongovarangarira mukoma rais so patachitaura nana mukoma Ken havasati vanyatsoziva kuti urongwa hwacho uchafamba sei bhozi vangu vaiti vafonerwa naWashington Kavai former baseman uyo ndiye atovafonera achitogeza iri saka pavanga vachiti regai tione kuti zvichafamba sei plus vanga vari vanhu kuti uyu anga kuScotland ka rais saka Ken vanga vari kuLondon saka vanga vaine time saka akaitontaura chitoti ndakapedza kutaura naye ndaingomufonera achingoti pese vanhu anamufonera aibva nditi ndada kutosumudzawo foni ndikufonere ndo matara taiti hangu musi ndakatomboti da kumuti akangonditi chete ndakada kukufonera ndo ndati ndakudzikisa foni pasi undifonere so tarasikirwa negamba